bonfefe ayaorowa mabonfera ndakagarira takaenda nharo chero mukaita nharo chero mukanzi maita nharo dzegwendo gupi dzejende rakakura sei we don't care wamamama aroharo arohwa guys anenge arohwa ngaamame zvekuti kwai unopostera vanhu unoti kwai vanhu garai mudzimba zvakazodai makazovhoterereyani makazodii makadya chingwa chedu makadya nyama yedu makakwira mabhazi edu muchienda kurali angakukai kuti muya nemabhazi enyu ndiani musata nyoko vamunokwira muchiudza vanhu kuti bhazi munonga tinovhotera bhazi rekuti rori ramaifosa maitopa vanhu zvirwere nemarori enyu nemabhazi enyu ezupwa akavoraya moda kutotiigira uda kutotirikwidza bp usiku uno izvozvo kuda kutirigira maelection muchishotesa stationary muharare muchishotesa stationary muzimbabwe muchishotesa stationary muguta guru mamunoziva kuti makamamiswa hurumende away mune muchishotesa stationary what kind of vanhu zvambori chaizvo imi zvamunoda kuti mutodzi isusu kana kuri zesu inini kana kuri zeni ndokuudzai homwe ndawende ndakagara jende handina mandombovarega jende kuti karasvotoka rasvuka rakubuda zvimablisters ndendakadzvanya chete ndakaruma nepinjisi ndori ruma kuenda ndakananga gokwe kubuda nekumateta kubuda ndakananga negokwe kubudira kumberi kukuzakajerera. Let's be fair in life. Tisada kuitira vanhu ngozi, tisada kuda kubaizisa vanhu. Yelo yapinda ena hapana zvamunobva makaita. Because zvine izvi zvenze kuriga zvazvokuda kufotesa vanhu ru 99 ru 2020 munofana kuzvirega. We are here for updates, guys. Mavanzwa kuti vari kuplanea izvo. They are preparing, they are not sleeping. Havasi kuvata, havasi kukotsira because vari kuplana kuti aiwa masoja ngadeploywe, masoja achindepi. Vejende rakaputika rinenge richitodonhawo haro hukwa zvaro vasina kana nechava nacho zvava vanotozvitamburirawo manesi antori nani. Havana kana chava nacho masoja emuZimbabwe vatonhuwa tsete, vatonhuwa shure. Pishika nemagaba ebhinzi dzavaidya panguva yemugana. Iko zviro zvavasina kana anything that they are doing. But vari busy kutumwa kuti mhanya munoponda vana mai venyu, mhanya munopinda marohwa mama. That is a defeat. Why musingabvumi defeat? Why musingabvumi defeat? Toda vanobvuma kuti zita mama ende tarohwa ende munorova vari. Toda vanobvuma kuti zvamai manje tawobvuma kuti tamama. Parohwa munhu ende all my constituents ese amamira vanhu vamamirwa. Tirakupai what is going on now. Vamamirwa vanhu kusurirwa muromo kumamirwa kuti chimusuri chichita kuflya chakadai so chinonhuwa. Muri kuti joina kumbanje vana Scott nana Muliswa. Muri kuti joina kumbanje nana Mnangagwa venyu nanzani nenelisi Chiwenga moti joina kumbanje. Izvezvi vana gwavha vasina chekuposta, vakungoposta vanhu vetriple C chete ndo vakungoposta, vezano haposte because hakuna kana one aneka that. Ando content yato yake triple C ndo yato content yakugwavha. Haina content izvezvi kwamukatarisa kungoposta vamaminista eduso, kungoposta ma-MP eduso, kungoposta so ma-MP edu kunakirwa nema-MP etriple C nekhala so kayelo. Kunakirwa nekayelo so. Havasina content vanezano vakuposta triple C everywhere, social media yese ingori triple C. Kweso kaenda kupi ingori triple C. Nyango kapinda pasi pembeta ingori triple C. Facebook yese yakaita kuita yellow, Instagram yellow chete, inde ku YouTube mayelo, pese mayelo. Moms vangu ya Mount Pleasant. Kamfana kedu kepanotonda. Tatrange kapamura munhu akavatacha zvari kubhizi kukwidza bonyora. Kapamura munhu izvezvi munhu ane BP kukwidza BP. Nevana vadiki
kureva kuti vanhu vari kuti hatichadi. Izvezvo vangu vari kwai tiri kutimba tara yedu, tiri kutimba tara yedu yatakakwesirai kumabhuku, zvibhora nemakiya. Ipolitics rudzii? Tell me. Ipolitics zvibhora nemakiya izvezvo. Kuomera nemvura ndiye munhu unoti achazokutarisa more than 5 years. Kuomera nemvura yekumwa yepachibhorani, kuomera nemvura yepachibhorani ndiye munhu unoti kwai achakuitira president for more than 5 years. Imi ngwarai nguva ichiripo yemazimbabwedzi, ngwarai nguva ichiripo mazimbabwe. Mvura haina kana basa, you can find somewhere. Hatina kutoziva mvura dzisingabudi pazvibhorani. Isu zvibhorani wakambora mutaundi muchiita chibhorani, ndibatsirewo panapa mazimbabwe. Makambora mutaundi muchiitwa zvibhorani, mutaundi munochiitwa chibhorani chekuti kukuratidza kukundikana kuti kana mvura ichabudi mumatepi mudzimba hakuchina mvura. Makuchabatsira kuteere kucherera vanhu zvibhorani nekuda kuti muda kufikisa vanhu, kutora mapiki kunotimba tara, kureva kuti tara yenyu yamuri kutimba nemapiki haina kusimba. Tara chaidzo dzinoiswa chaidzo dzatinoziva isusu ukairova nepiki inonokuboora mukosho piki yako iyo. I'm telling you, mark my words, tara dzatinoziva isusu. Ngapinde zvake mukomana, muna zvamunobva makamuita, either you like it either you don't want it, but mukomana ari kuti iye zvake ari kupinda achikanyaira. Tinotoziva nematricks yenyu izvezvo. Wega mutimbe tara yacho, timba ikatara yacho, tuone kuti munokwanisa kuikwatanura. Kana iri phone call muchaikwatanura, but kana iri original tara yatoziva unorova piki chinokuwa mudhidhi. Unogara yabuda nemusuru yaboora yanon'ona sekushure kwalomumba. Vanhu vanonzwa godo nelife dzevanhu vanoona wadziwa kuti mazimbabwedzi